azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Pane nyaya iri kutenderera, nyaya iri kunetsa. Ukatarisa mumakore adarika ayo pakambodonha inflation mari dzedu dzenyika, vanhu vakatanga kudisapirwa nemari mumabanks. But this time around ndiri kuona kuti mari nyaya idzodzo dziri kutotanga kuramba dzichiitika futi. Mari dzakungodisapia mumabhengi zvisinganzwisisike. Unoshuwa kuti Zimbabwe inyika here kana kuti istand yemunhu. Vamwe vanoita kuti Zimbabwe inenge yakanokorwa tsoka. So panapa nhasi ndasangana nenyaya yakanyorwa paNeanda Radio varinyora kuti in a move that has sparked widespread outrage, Zimbabwe banks have begun deducting millions of US dollars from clients' accounts, citing that immediate money transfer tax IMTT introduced by Finance Minister Mthuli Ncube in 2020. Clients of banks such as CBZ Holdings and Nedbank Zimbabwe have reported working up to 5,000 to find thousands of US dollars missing from their accounts without prior warning or clear communication from the banks. Unenge wakabhenga pfuma yako because vamwe vanhu vazhinji havagone zvekuinvesta mari. Anongoti akabata mari yake anobva endesa kubengi kuti ndichachengeta kubengi, mari yangu inenge ichitokura value iri momo, like akaisa mubengi ka. It's not like kuti iri kukura value kwaari anenge achibelieve kuti kukura value, but in real sense mari iyoyo haidone value iri mubengi. Let's say wachengeta 1,000 US dollars, value ye $1,000 inongoramba ichimaintain negative value yacho. Kureva kuti panopera gore inoperawo gore iri kuma 1.2 USD ndo machengeterwo emari yanoitwa. So pana kuzongonzi mari yacho iri kuzongoonekwa yakatorwa ma-thousands ema-USD iri kungosvisvinwa mubengi imomo pasina kana warning kana kumboonesana kuti pana pazvashata takutodzururana mari. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe. Amene kuti munoiti chiimi? It's robbery.